Tinoida tese pano kuchikora tikuyenda kutsvakazivo dai irimwa chete dai ndiri murimi mukuru wezivo. Tinoida tese pano kuchikora tikuyenda kutsvakazivo dai irimwa chete dai ndiri murimi mukuru wezivo. Zivo inakuchicha upenyu, vanhu vanakuona wamsvino panzvimbo unaonekwa semunhu nakuti usina zivo hautosi munhu. Akomana kusaziva kufa nezivo shoma yatinaitiri gogo mukutsvaga chiko pafoni apo mabvirira makangosimudza maoko ngemucharwadzwa nemaoko. Ndikutsvaga zita romwana womwana wangu paFacebook. Gogo mukutsvaga zita remwana saka manyora kuti chiimimi paFacebook pacho? Mwana womwana wangu. Gogo soka amunyori kuti mwana wemwana wangu, munonyora first name yake, zita raakapiwa paakazvarwa nesenemu yake munomuwana. Saka mukanyora kuti mwana wemwana wangu munozomuziva sei? Ndomuziva nokuti anokamhopo pamhanzara. Saka alikabuda kuti zita rokuti mwana womwana wangu ndobva ndatomuziva kuti ndiyeyu. Nokuti kuti nditaure kuti zita musi waakaberekiwa nedheti rake raakazvariwa ndichaziva bei. Asi ndikandoti mwana womwana wangu ndobva ndamuziva. Aiwa anobuda fesi yake handiti vanhu vandiri kuona vachiita mudungu wekubuda mafesi. Ndobva ndamuziva. Aiwa gogo amunyore kuti mwana wemwana wangu zvekuti zuva raakazvarwa zvese hazvina basa. Munonyora kuti Catherine Chimuti. Mukanyora kuti Catherine Chimuti anobva abuda zvese nekamhopo kamukutana. Manje mukanyora kuti mwana wemwana wangu hakuna zita rakadaro paFacebook gogo. Kubodoka. Gogo iwe ndo unobhodokera atu ndo unonzi mapwapwa padi pachitoko tondi mapwapwa. Isu tinozviziva kuti zvakataura zvino ndikandotaura kuti mwana womwana wangu ndikabva ndandobaya akandobuda tu vanhu toita akandoita mudungu kudai ndobva ndatomuona kuti ndiye iyu nokuti chakaenda chakadai hai vanochiziva.